ilist rezvinhu zvatichange tichikurukura zvatakagara pasi semadzimai kuti ana mai woye uyai kuno timbotaura wamuri kuti varume chaivo ndewapi. So as Women's League takagara pasi tikanyora list remarume vatinoti ava ndo vanonzi varume. Ende ndiri kuona kuti list iri kana uri murume akangwara richakubatsirawo kuti udini ugadzirise. Alright, ndegai ndirege kutora nguva yenyu yakareba, regai nditangire pakutotanga kuverenga list ratakagadzira as Women's League. Alright, number 1. Murume haasekereri achitorwa foto. God have mercy upon us. Murume chaiye haaite passport, anoita border jump. Number 3, murume haaiti tsoka diki. Zvichireva kuti unofana kuita tsoka inotangira pa7 zvichikwira 8, 9, 10, 11, 12. Ande pamberi, murume chaiye haadye serevhita. Tichienderera futi, murume anofanirwa kunhuhwa dikita nekunhuhwa tsoka. Ndokuti inzi murume chaiye. Chero zvikaoma sei, murume chaiye haafaniri kushayiwa dhola muhomwe. Andei, murume haanwe koko, anonwa maspirits. Murume chaiye. Tichidzika takadaro, murume anofana kuenda kutauni netso. Zvazvekutsikinzira nemadzimai mumakombi, chiro chakutofana kuti chidini chipere. Murume haafanirwe kuona mamuvi, anofanirwa kuona bhora. Murume chaiye. Tichienda takadaro, kana uri murume hakuna nyama yakaora unodya zvese. God have mercy upon us. Tarisirwa pamurume. Murume anofanirwa kudya chingwa nedoro, kwete nedhiringi. Murume chaiye haarware neflu. Anofanira kurwara nezvimwe zvirwere izvi, kwete flu. Alright, tichidzika takadaro, murume chaiye haapute for Madison or Everest. Anorova iyo yatinoti mbanje. Tichidzika takadaro, madzimai akati hakuna murume akatsvuka. Varume vese vanofana vari vatema kuti. Then tichidzika takadaro, murume haapinde murudo nemoyo. Unofana kungo danana nevanhu, vanhukadzi, kwete kupinda nemoyo. Tichidzika takadaro, madzimai akati hakuna murume anotaura chokwadi. Kana ingoisiya yakadaro. Murume chaiye haanwi tea ine shuga. Tea inongobhoiliswa masamba yomwiwa yakadaro. Ndo zvakataurwa nemadzimai. Zvino ichidzika futi, hanzi murume haanwe mapirisi kana arwara, anofanirwa kungopora akadaro. Aiwa, tatenda kune vachakwanisa kutorawo kwazvavanogona kutora kuti vagadzirise vazodaidzwawo pamberi pevanhu kunzi varume ndiwo mukana. Tatenda.